zvakatongomubata ipapo zvekuti he didn't have anyone to share the story with. Pamwe dai kwakuruti maybe I wasn't involved munyaya dzacho, aikona kuuya wotaura neni, maybe I would have understood kuti pamakamtora makamisa clinic kobe tiri kuchitungwiza takamaendesa kune inonzi City Med. Saka sevanhu vekuti you are not financially well, zvekuti mune kana chekufambisa kuti mumuendesi kutanga kutsvagana nemakombi apa munhu aruro. So patakazoenda it was a bit too late. Tangoti tichisvika ndopandakatanzwa message inini manezi, because inini ndinda ndi active ipapo musi vanga vapinda mukati. Vakangoya bva vati mauya nani munani. They couldn't tell munhu anenge inini kuti mukomana adi atisi namudzangu ndoudza madzigomana sparks pamwe nombosimbiswa kwandopiwa mataski, moyo wakagomadzwa, moyo une shaft. Nai Mwari we ndodawo malaughs. I really had to change my story. Vakawanda vanouya vachinditi sorry. Zvakawanda ndobvunza Mwari kuti ndingadi handina kana weti. Look, ndine msikana wandaiti ndiye wangu, mfeso wandaiti wangu, ndine business ndakatanga for mhuri yangu, ndikavharo ndakapodza ndatonyura muzvikwereti, ndakamwa zvikapu wangu, go superstitious at some point ndikapinda mudzin'anga, maprofita vaitondiziva nemazita. Hello Mure Zimbabwe, welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa pachirongwa My West Art Break. Patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichivira vanhu. Patinokurukura zvivira vanhu, zvinosangana nevanhu, zvinotsemura moyo, zvinodzimba moyo. Muzuva ranhasi ndina mukoma wandinawo vane nyaya inosiririsa, inova nyaya inorwadza. Hauzvinzwisisi kana usati wambosangana nazvo, kurasikirwa nemunhu wakakura naye, vane kazani yavo yavakakura nayo yakazokomita suicide. Saka vachatitsanangurira nyaya yavo, tinzwisise kuti zvakamboyatsofamba sei. Nyaya inorwadza pandainzwa, but tichawangowapa mukana, ndasingadi kuti ndinzwe futi, but tichangowapa mukana kuti vatsanangurire Mure Zimbabwe tinzwe nyaya kuti yakafamba sei. Mukuru muri sei? Aiwa, ndinofara mwakadiwa baba. Muri sei upenyu? Upenyu tiri kurarama. Mure Zimbabwe ingade kuziya kuti zvakafamba sei uyezve nyaya yakakutsemurai moyo ndechi. Okay. Iyi nyaya yekuti inondisuwisa zvakanyanyisa. Yekuti ndambofunga kairi katatu kuti ndoya here ndoregera. Kuzi pamwe pacho ndinogona kutozotadza kucontrola myself ndikatanga kurangarira zvakaitika. Alright. So ndazouya panapa kuti kune vamwe vanogona vari musituation yakapindana nemukoma wangu. Vanogona kuti tikwanise kuvabatsira nechirongwa chino. That's why ndauya pano. Alright. Chii chakanyatsoitika, zvakafamba sei kuti cousin yenyu izosvike pakushayika? Okay. Nyaya yacho yakamira sei uyezve maigara sei? Mambotanga mbotsanangura kuti maigara sei? Alright. Saka zvakaitika manje zvekuti ndandine munin'ina wamai vangu. Alright. Takakura tichigara naye. Saka munhu wekuti she was unfortunate. Murume akamupa mwana haana kuva liable, akabva atiza. So she came into our house, twatatanga kugara nawo kubva mwana achiri nhumbu. So iye akazvarwa a year older than me, nichizozvarwa anga atova mumhuri. So munhu wekuti takabva tachikura tese, zvese taita, zvese tikatengerwa hembe, tese tatengerwa hembe. Pakauya chinhu cheChristmas naiye wane chake changu chiripo. So tanga takakuita kunge mabrothers. Tatatowo mabrothers at the same time, takuita kunge mabest friend, because kana tiri kuenda kubhora tese tiri kuenda kubhora, kana tiri kuenda kuchikoro tese tiri kuenda kuchikoro. And the fortunate part ndekuti we were in the same class.
kuti chibva kumba tichienda tose everywhere waisati ukamuona wondishaya yanga iri tsikanditsikiwo with that close. So nyaya yedu iyi haina kutanga pakazokomita society, ikatanga back then. Tiri kuprimary unoziva vana unotanga kuita ma-excitement yekutanga kunakirwa. So there's a lady muchandiregera zita rake ndogona kusaritaura zvake. Musikana uyu akatora mwoyo wangu. I was in grade 3. But handinonge ndamuudza kuti mwanasikana ndiri kukura. Kuti ndaingoenda kumba chinoudza kuti ndemusikana wangu anonzi Ningi kuchikoro, ndemusikana wangu kuti kumba kwedu munhu wese aitoti akauya kana kuparents day paya ototi tioneka musikana wako uyaya ndongonongedzera ari kure. Iye aisaziva kuti musikana wangu. But inini kwandirangare musikana wangu. To the extent yekuti nda grade 4 ndakanyora tsamba yekuti ndaigara naye every day. Handina kuiendesa tsamba iyo. Yange iri yerudo yandakanyorera mwanasikana. Saka ndaipota kuti every day ndopota ndichimboiverenga kuti ndimbochinja mazita ndoti apa reka ndidai. But muchikurangarira izvo zviri mutsamba imo? Yange iri tsamba yerudo nanhasi ndinotoiziva word for word. Unogotudza kuti aiwa zvinhu zvacho chinoita ndezvekuti takanyora nehodiki. Saka zvinogona zvisabeki sense muzuva ranhasi because dziri pfungwa dzemwana wegrade 4 remember. Ndida kunzwa unyanzvi wanga uri mudiki hwenyu. Aiwa handipo hapo pane nyaya yangu. But tsamba iyi yekuti ndaidzokura zuva nezuva. So at one point takati tiri paassembly kuchikoro. Ndakaburitsa tsamba yangu mhomho yangu yapo. Tanga kuverenga tiri paassembly papa. Headmaster anga akamira kumberi uko achiudza achitipa ma-instructions. Then he noticed me kuti this guy is not paying attention. Ane zvari kutotamba nechibepa chaari kutamba nacho. But iwe mfanele uyakuda uko ane bepa raukabata. Ini mai ndikuziva kuti bepa randakabata ka ihondo. Ndakaba ndarisa muhomwe. Saka ndabva ndaenda ndikati ndina bepa randinaro. Ndikakurowa notaura kuti wanga wachiti kuti handina bepa. Saka mune imwe pocket yangu mune chibepa chemajikisayana Johnson aya kutara aya. Ndoti bepa ranandina. Saka kundinyeva ndaona bepa re-white. To the extent yekuti akabva achindisecha dzimwe homwe paona bepa riyari. Baba assembly akabva yangonzi assembly dismissed. Apa information yese, zita remwana zvese, ndakatonyora zvese. Tsamba yerudo mwana wegrade 4. Ndakaitwei. Zvekuti vanhu vakandoona vakapfupa kuti uyu mukomana weka achambobva kana kunzwa chinhu chinonzi musikana futi. Ende kubva ipapo mafeelings angu kumwana uyu akatoita kunge awedzera. Kutonge atodirwa petrol. So inini ndanga ndisina courage dzekuudza mwana kuti aiwa inini ndinotoda nezvako. But brother yangu ndo yoyo mboda undisunda enda. Yo brother yangu yatara nezvayo muzuva ranhasi. Tadaro grade 7 tapedza chikoro. Form 1 mwana akabva enda kune chimwe chikoro. That was like 12 kilometers away from the school yataidzidza isusu. But ndaitosacrifice kumbofamba netsoka kuenda ikoko. Kwete kunomuona zvekunomhoresa. Kungonomuona from a distance. Vanhu torodza kuti handenda kunoona musikana wangu. Everyone knew kuti she musikana wangu. So now form 2 brother yangu mandiyo akazondibatsira manje kufambira nyaya kuti ndikwanise kuinteracta nemwana. Ndiye anga ari frontman, tongomuti wingman, ndiye anga wingman wangu. Then this other day ndakabva ndanoapproacha mwana. But courage dzacho dzazitori dzekubatanidzira. You know, when you are emotionally attached to someone zvakanyanyisa, you become very weak in their presence. Yeah, true. So brother yangu iyo ndo yakandibatsira. Form 2 we started dating. Chifamba up until form 4. That's when the problem started. Ina anazoziva manyo kuti brother yangu iri kunoona mwana nekusiya. Because iye ndiyanga ari the key to our relationship. Ndeti alright, handi ndakunodedza munhu ndikudedzera mwana handi ndinodai. So vakabva vachitanga manje kuchidanana manje. Ina anazoziva kuti tese takudanana nemwana wani.
kunzisa. So kama A level form 5 inini andaikwanisa kubata mwana wekuti ndaimurespecta zvizvi kuti ndaitonyara kuita anything with her, but brother yangu yakabva yamitisa mwana. Saiwo pawaidana nawo unobvira mbofungira anything? Inini paenda brother yangu ndaitoti iri kufambira nyani andinonzwisisa ndikuti brother yangu ndo he was more like the brains behind. Ndaiti hayi handi tinodai reka ndinomudza kudai reka tinodai inini ndaningoroponera yangu semwana wandandiri emotionally attached naye zvakanyanya. I didn't have much courage, understand. So ndiyaitonomuona kakatowanda kuti mwana wangu anga achiti zvakati. You understand my relationship kuma high school mamwaya zvaanenge ari, understand. So now brother yangu yamitisa mwana zvinhu zvekuti zvakarema kuti kumba ndinosvika ndichiti chii, alright, kumufana wangu, right, how is he going to feel? Alright. And imagine kuti mwana wekuti anga ari kutochengetwawo kumba kwabamukuru, kuti saka mukadzi izvezvi ndikanzi ndiri ndauya nemukadzi, situation inenge yakamira sei. I'm sure you can imagine the feeling. So he gave in, he gave up, he committed suicide. Ndindakatomutakura tikatoenda naye kuchipatara kutry paakamwa mushonga wemakonzo, but takasvika it was a bit too late. Alright, maigara nani mimi pamba zvakaitika mupamba mamwe nani? Alright, so pazvakaitika ndezvekuti inini ndandine vabereki mumusina mudara, mainini vakazororowo somewhere else. So inews yekuti vakatozoitwa kufonera kunzi mwanadi akamwa mushonga wemakonzo. Semunhu wekuti inini ndindaifamba naye almost everywhere, ndiri padhuze nguva yakadi yakamwa mushonga, because pandakapinda muroom anga ari ndakanotisa achingorola on the floor. Shati, what's going on? Semunhu wekuti unenge uchiri udiki utotanga kufunga kuti chiri kuitika, ukunzwei iye haasi kutaura, akutanga kubuda something mukana. Ndakatombopererwa, then ndo pandakazofonera manje moms ndikati mukomana zvari kuita kuno kuchi hanzvunzi anenge ari kurwara. Moms pakauya ndo pakazondiyedza kuti mukomana manje mushonga wemakonzo akati manyei, of it was a bit too late. Anga asina simba kungodai ukamubata odai. Apa ndipesa apa ina ndizodza kuti inyaya yechi kuti musikana ane nhumbu. Alright. You understand? Saka iye haana kana any note rakanyora kana anything kunotify kuti. Alright. Munhu wekuti zvinhu zvakatongomubata ipapo zvekuti he didn't have anyone to share the story with. Pamwe dai kwakuruti maybe I wasn't involved munyaya dzacho, aikona kuuya wotaura neni, maybe I would have understood kuti pamakamutora makamitisa kuklinika kope tiri kuchitungwiza takamaendesa kune inonzi City-Med. Saka sevanhu vekuti you are not financially well, zvekuti mune kana chekufambisa kuti mumuendese, kutanga kutsvagana nemakombi apa munhu ari so patakazoenda it was a bit too late. Tangoti tichisvika ndo pandakatanzwa message inini manezi, because inini ndindi active ipapo momusi vanga vapinda mukati, vakangoyobva vati mauya nani munani. They couldn't tell munhu anenge inini kuti mukomana adi hatisiyi. Ndopakazoudza momusi kuti mukomana havasisina.
Right, saka makazviziva sei kuti nyaya yanga mwina? Saka paburial manje ndopakachiuya musikana uyu manje. Alright. Of which everyone manje ari kuziva kuti musikana ndewani. Saka vanhu vakufunga kuti even my family vakufunga kuti pamwe ndinda blackmail musikana kuti ashandise zita remukomana because he is not there to defend himself. You understand? Maybe I want to run away from a responsibility yekuti ndamitisa mwana wevanhu. So now ndaku blackmail mwana kuti ashandise zita remunhu asiri there to defend himself. Because everyone knew kuti uyu musikana watendai kubva kudhaya. Alright. Uzoya kuti ndine nhumbu yatatenda. It wasn't making sense. But apana vamwe vanhu vaiziva relationship cousin nemusikana wako? Because inini ndaifamba nebrother yangu tsika nditsikewo zvekutoti people won't believe kuti iye ndiyanga ari muridzi webhebi, ndiyanga akutya bhebi. Because inini vaiziva kuti tiri kunoona bhebi ratendai. Because most of the time iye ndiyaigona kuenda unomudeedza pachikoro pavo obuda naye because munhu kuti he was very courageous. So paakacommita suicide, I couldn't believe. I thought maybe I'm dreaming, maybe I'll wake up and see my brother again. But iyakakudza sei information yekuti musikana uyu achitaura kuti ndiri nhumbu yakazini yakasvika sei? Ukainzwa like situation yange muri pai? So tatiri paburial. Paakasvika akaonana nevabereki, then vakatogara dare. And I wasn't involved. Ndaitoone zvandaita. And zvinzwe kuti ndaisatombofunduka kuti maybe kune nyaya ichazobuda kuti kune munhu ane nhombo kana kuti I didn't suspect. Pandakatomona ndakatoti maybe this girl munhu wekuti she's very sweet zvekuti auya kuzobira neni pabrother yangu. I didn't know kuti munhu atoiwo nenyaya yake kuseri. Alright. At the same time munhu wekuti anga ari kutochemawo zvekuti kana inini kuti ndimususpect anything kuti there's something else going on. Hapana. And uyu musikana wekuti the closest we have been, maybe it was a hug. Unokuti ndinomuona kushoro kwavo muroad totsoka kumba naTaki. So tatomuona tiri two kazhinji kacho. But Taki was a bit courageous kundidarika at that point. Pakaipa iyakaya nani, like akaya nani pakauya panhama izotaura nyaya yake, like dakanzonzwa kuti akazvitaura sei, akamirira after burial here, akazvitaura zvakataurika before burial zvakazofamba sei? It was soon after burial. So inini handizivi kuti vakazvitaura nyaya vose, but anga ino ana mazitete ake akauya nawo. So asvika inini anauza kuti kutori nenyaya iri kutopisa iri kutotaurwa uku. Ninono ndo panhamo, especially kana wari mwana mudiki unenge uri kungotumwa tungonzi dai manya unodai, manya unodedza chakati, manya unotora chakati. So kuti uzopay attention kuti kune vanhu of which I didn't suspect kuti maybe kune munhu azouya nenhombo. Zvekuti pfungwa dzangu it was way very very far. Semunhu wekuti ndikuziva kuti the ever closest we have been to this girl was a hug. Zvekuti hanambobvira ndakafungidza kana pfungwa dzenhumbu mupfungwa mangu mamustina. Alright. So indakazongora kudedza kunzi tendai uya pano. Musikana uyu munomuziva here? Ndomuziva. Musikana wangu ni courage. Because relationship kubva ndiri kuprimary hama dzangu dzese dzaingoziva kuti musikana watendai ndinhingi, musikana watendai wakatanga uchingoziva zita semunhu ainge achitaura zita remwana. Apa ndiri wakutozoziva face yake pavauya kumaparents day kuchichi and the likes. So vaingoziva kuti musikana uchi ndikatobvuma musikana nzati ane nhumbu. Ndopandakachiita kuti ane nhumbu. But ari kuti ndiani nebrother yake yatafushira naso. So inyaya yekuti yakandirwadza kutambira. I couldn't believe it. Kuti my own brother could do this to me. Yeah, pakaipa. At the same time, I have lost a brother. Inyaya yekuti inyaya dzevasikana dzinowanika. I believe kuti
if you could say a word, I'm sorry, something happened. Paita mwana. Ndegona kumtsamwira but not to the extent of giving up. I feel that you take it too personal. Alright, saka musikana uyu zvakaitika rini zvino pane time yakati basei? That was in 2017. 2017. But makazombosanganawo here mwana azozvarwa makamuonawo here zvairatidza kuti pane ene right before tasvike kuvanhu vakafunga sekuti maybe mune dhiri ramaronga nekuti mupomera munhu asingakwanisi kuzvidefenda vanhu ipapo. I think some people even today they still think that maybe it was a successful plot yatakaita, but zvatotokuudza this is the honest truth zvakaitika. And if vanhu vakada kunyatso connecta madots very well, soon after the burial yemukomana ndopaka pabuda issue yenhumbu. So I'm forced to believe that everyone anofana kuonawo kuti time frame yacho, the probability yekuti nhumbu ndeyemukomana ndiyo, because what hana tsamba yakasiya, the reason why he gave up his life, he just go just like that. So vanhu vazotanga kuzvibhilivhawo maybe nemafiro anga aita. I think ndozvakaita kuti vanhu vasikasira kuzviaccept. So my family has been taking care of the baby. Vanobhadharawo masense monthly, and I also chip in whenever I can, because mwana haana mhosva ende mwana idzinza redu. So kama wako na girlfriend yako makabva marambana nekati makazongoti ano ndikaende kokondinye since ndandabva naye kudhara makahandla sei nyaya iyi relationship yenyu makahandla sei? Takatombokata communication, but now nenyaya yekuti unenge uchipotawo uchiita chipini kumwana that's how we talk, ngokuti how is the baby, ari kufamba sei, pane chiri kunetsa here, kana paine chiri kudiwa toita plan, then we tofambira nyaya dzacho. But it's not kuti takazomboda kuita relationship. I didn't say kuti zvabvarana, I just went quiet on her because I didn't know what to do. I didn't know how to react, even though ndaimuda, but she was carrying someone else baby. So I didn't know kuti at that point zvinhu zvekuti zvakanyanywa ndiremera kuti ndizive kuti ndozviita sei. The unfortunate part ndezvekuti here in Zimbabwe we don't have people we can share our problems with. The people that are there, they are too judgmental. Maybe ndakada kuita step yekuti I will say no problem, I will continue with the relationship. Izvezvi maybe ndingadai nditori nyaya yemumastreets is a scam rakazodai. So zvinhu zvekuti you need help from maybe professionals, they can help you kuonesa usofamba sei, but we didn't have that privilege. So I'm going to silent on the relationship, and life has been going well. To recover from the pains, but it still pains me kuti I had to lose a brother because of relationship. Right, so which means chakanya kurwadza after zvaitini. Inini I didn't mind musikana wacho aingotora musikana than kufa. Yeah, both my question yangai kubvunza zvinhu saka chakazoenda kurwadza after wanzwa zvese wadosa your brother and wasati musikana wako, chakanya kurwadza musikana wako kana kuti brother? Kari unoona kurwadziwa zoti but iyanga nditadzira, you know, some kind of situation yekuti una kutongotsikwa yewandika ubva zvongoti handitsika angarwadza, but ukazoziva kuti ane chimwe zvaangaita kuti ndosaka ndatomutsika, understand skill iwo pane wakafila sei after wazvochinzwa kuti nyaya yafila mukomana, nyaya yekuti chimaoko maybe anga kunyara
So at first usati when the reality isati yanyasoita kick unogona kumboti yeah unomboti tsvatu. But as time goes on, now noticing the gap he is left in our lives, that's where you start realizing that nothing was worthy giving up his life. Saka now wakataisa musikana unomutora sachi semuna pakaitika mistake pakabaizika kana kuti sepambe? Actually, right now nekukura, I've actually realized one thing, which maybe it wasn't actually her fault. My brother was the one who was there for her most of the time, who was a bit courageous to stand out, to be there for her. Let's say, even in front of her friends, I got the courage to meet her. Maybe I feel that I wasn't good enough for her. My brother was kind of smart than me. So, so in most cases I try by all means to avoid my issues are in line with it. I end up without a solution. They are just questions without answers. Wakatanga kudanana sei kuti musikana uyu aitombondidere oro aida brother yangu. It's like what I've said before, kuti the only closest we have been was a hug. You understand? So now I start calculating kuti maybe nini I was just there as a pawn, ndangoshandiswa kuti ndingomira as if I'm there but not there, because most of the talking my brother was the one who was doing when the lady. But wakamuregerera izvezvi, like mukadzi paunomuona pamunombotaura about mwana wakamuregerera kana kuti chiri something chaunazofira kuti but no pakabaizika akandibaizika? It's very hard to say kuti ndakamuregerera, because at some point, let's say when I say ndikaona kana post yake maybe on Facebook or on Instagram, I just feel kuti because of this person I have lost a brother who was supposed to be there for me today in this situation. Whenever I feel lonely, because remember this brother is the one who he was always there for me. He was my go-to. So each time I feel I'm being taken advantage. I hope would brother. So that alone is remember she revive the bitterness inside of me. If not of this girl, you would still be there standing with me today. But the damage has already been done. We are just accepting the background. We are moving on. I'm only trying not to show it out there. Today is actually my first time since 2020 to talk about this issue, and I will never talk about this again. So I'm actually realizing that I'm letting go day by day with time. They say time is the best healer. Pakaipa nyaya mataura mudara nyaya inosereresa nyaya inorwadza. When situation yacho iri very tricky kuti ndingapuwa advice, but I think for now makufananga muchiregerera musikana, then whatever zvakaitika muregerera musikana, then brother yenyu mutoionera pamwana yemusikana kuma. It's a girl actually. It's a girl, but still motongo celebrate kuti ndiye wacho makatosiro, then you move kana makwanisawo maybe kutsvakuwana mutaura nawo kuti zvibude mamuri kunze kuti mungabatsirika sei, because situation iri tricky yekuti handizivi nyangwe dai nditi ndakasangana nayo, handizivi ndaisolva sei, ndaiita sei, ndaihandla sei, I don't know, but still
I believe kuti mukutaura whatever zvinenge zvichikudya emoyo, mukutaura, mukudiscussa nevamwe, muchizoonawo muchimbozvinzwawo muchitaura zvinobatsira kuti muhile nekuregerera. But I think for now chamufanira kuita kuregerera munhu atoripo. Yeah, ichocho chokwadi. So I try my best kuti ndite forget about this. But now the challenge now ndekuti each time I'm in a situation and don't feel like my brother would have done this. No pano that feeling of bitterness because of this lady. I have lost a brother because of this lady. So actually I have registered an organization that try to offer a space, a free space for the youth, especially because the rate of people committing suicide is gradually increasing day by day. Nice. And from the reports that we are having, it has claimed more people than accident in the past 2 years. A lot of people are succumbing to suicide, if I may so say so. So I have created an organization. I have named it after my late brother. That we offer a space for people to share whatever they are going through, and we try to bring a immediate solution that we might find. Maybe they just want people to talk to, maybe someone they need a space to share. We have professionals they can come share their problems with, and it's highly confidential. In being the founder of the organization, and it's just a space that people come to share their problems and get help. Maybe some people maybe they need assistance. All right, I'm in this situation because I don't have money. Maybe I don't know what to do. What's next? I just feel like giving up. There are opportunities that we are trying to create. I feel good. Let's say my brother anga munhu kuti danga kana kuti aine side hustle rarukumpa mari aisakwanisa kuzoti and I commit suicide because I can't take care of the problems that I'm having. So that's the reason why I had to formulate this organization. But maybe we can try save at least 2 lives. That's my aim. That's my prayer. Because we can't continue losing brothers and sisters to suicide. It can be avoided. And my request to the government, if they could do something towards this suicide case, because it's the most painful, because it is claiming lives more than accidents, and we are folding hands. We are losing brothers. A lot must be done. We can't continue losing people like this. There is no reason for someone to kill themselves. It's just a situation. At the end of the day, there is light at the end of the tunnel. People need to know that. Anyway, thanks Mkuru for coming and share inorwadza inosereresa saizvi, and I hope kuti semunanga musangana situation yakaita seyoyi vakazviona namaziso avo, organization yenyu ichabatsirawo vakawanda, ichachinja malives evanhu vakawanda, and ndoda kutendai nekuenda that initiative yekuti pamane chinhu chakadaro chichange chichiseva malives. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakukumburire, Mwari vabless whatever zvamukuita zviende kumberi. Because of maybe time, for now ngatimbogumira, because this show ndiri munhu ari emotional kana ndopesa ndakubatikana nenyaya dzakatanga idzi dzinondibata zvisingaiti. So I think for now ngatimbogumire ipapo. Ngore yeZimbabwe inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza, inyaya inodzimba mwoyo, inotsemura mwoyo yangatichinzwa panapa, yekuti zvimwe zvinhu zvinozopedzisa zvaita kuti tirasikirwa neupenyu tisina kuzvitarisira, ende tisingadi kuti zvinge zviri zvinhu zvinotikonzeresa kuti tisvike pasituation yakadaro. Nangokutendai nekuramba muchiona nekuramba muchimosapota. Kunaiwo vane maheartbreaks avanofungidzira kuti vangade kusharewo nemhuri yeZimbabwe, vakasununguka kutibata panhamba dzedu dzinobuda pascreen. Kunoda kuadvertisawo nesu vakasununguka kutibata. Kune vasina kutifollowa maFacebook, maInstagram, matwitter, maTiktok vakasununguka kuti vatese vanga vachitifollowa. Kuna vasina kusubscribe kuYouTube kwedu, please garai masubscribe so that anytime patinouploada chinhu chinyowani unowana notification.
Thank you very much.